Ah, baby. Chico. Don't tell me what I was watching. Hapana kana hembe yangu wanika nakachena hapa baby. Kuna kuchibozwa same ndi wangu. Ona hapana kana hembe nakachena ndinopike. Izo ndanonoka. Sasa ndinofana wacha. Ndiwo fana wacha shamwari. Ndakazvona Bible. Baby ripi raunoverenga muti ndikuudza shamwari ona. Kubva nhasi basa rese nderako. Washeni iyo ndakatoisira izvozvo kuti ndakatomira kutondibvunze nyaya iyoyo. Iwe gana uriziva. Washeni ese ndofana kutoita. MuBhaibheri Eva paakadya muchero pependika. Handii vakapiwa mirango. Zvakanzi basa rese nderako murume. Inini basa rangu inini nderekuita nhumbu chete. Saka inini ndichange ndichingoita nhumbu chete ndichiswera ndakarara pano. Iwe usati waenda kubasa unofanira kumeka sure kuti washanda nesimba. Wasiya wandisukira mapleti wandibikira watsvairamo. Uchidzoka ubva basa usvika wawacha. Inini basa rangu nderekuita nhumbu chete. Ndozvinotaura Bhaibheri. Saka ini handitore mutemo wemuBhaibheri. Zvese zvandaitoita ndaitotadza chaitori chitema chandaitira zvodokumbira regero una Mwari. Pona ini handingambotadze nekuziva. Zvandakatadza nekusaziva ndizvo. Kikidi ungosika kwanisi wacho wakataura pane mazuva paine nguva ndakawachawo ndeka. Saka ndinokanyarara waita wakati udowacha saka wakaregera kundiudza kuti wacho. Iwe unozvinoza Bhaibheri waitoziva mutemo wemuBhaibheri uchityora mutemo. Basa rese nderevarume shamwari. Ini basa rangu nderekuita nhumbu chete panapa. Ndanonoka kiki ndichandirewo nemwana. Saka ndotopeka chi. Ndo basa rako zvomurume anzi uchejecheziya uchifanira kushanda nesimba shamwari. Ndokutoshanda kwacho koko. Siya waitoita washeni shamwari. Uende koko. Ufanira kunyatsoshanda zvonyatsorwadziwa nebasa. Usamvhure wadropu yangu ngata mene unouraya sha. Ita zvokushanda. Ini basa rangu unoriziva. Irosi.